muone bora kwandoita manje. Uyu ndakaterwe nazvo uyu. Nekudarika kwaza pane muri wacho. Asi. Akuna kuna. Banda remaso akabude iwe. Asi ndiri kuti. Pane chito chakutika izvezvi kumba kwenyu mimi. Kuti mutore mai venyu nemushongo murumo wanga wachivanza uyu. Momhanya munosvika mupaka mota. Hamuna chamukutaura. Pane zvirikutenga kuitika. Takuona kuti baba venyu hauye here. Handikuzokusunungurai. Halo vamore. Halo vamuri. Handikuzokusunungurai. Hasina kuya pano. Enda kuzoenda pamugoti chamhweni. Enda. Ndikuzozoita. Kana musina kuya. Kuti hamuregedze. Zviri kutenga kuita kumba kwenyu ikoko. Musha wese uri kuungana ikoko. Zviri kungudai pano. Kasika. Hanya iwe.